So ndongoti kuna Seviknel. Tashikumbira kuti since muri munhu wacho kutopisa. Can you just send mabhazi kuti tingotakurwawo like tiri vanhu venyu, you can't leave us munomu ko tikarohwa munomu tiri vanhu venyu. As you are a foreigner, you need to go back to your country, but because we are one, dambudziko rinenge rawira inini rinenge rawira tese. Hatikuse makadaro. I'm calling out kune maZimbabweans kuti guys, let's come together tibatsire our sister and our brother. Situation iri panapa ndeyedu tese. She's due, she's feeling pain, my contractions atotanga. The situation is getting worse day by day after foreigners were driven from their homes following claims by some South Africans that foreigners are taking their jobs. MaZimbabweans akadzingwa mumba nemalandlords avo vachityira kuti dzimba dzavo dzingapazwe nemaprotesters vachiri kungogara panze vachinaiwa. Apa vamwe vacho vane vana vacheche havana chikafu nemagumbeze, vari kurara panze vachinaiwa. Vamwewo ndo vakazvitakura vane pamuviri zvekuti anytime vanogona kungozvarira pasi. Kusangana kwatwiita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya inosuwisa kwazvo. Ndinongoti kana paine mbinga dziri kuona ngadzingoisawo ruoko kuti hama dzedu idzi dzikurumidze kunge dzichiwana rubatsiro, uye our government ngaitore matanho nekukasika kuti hama idzi dzidzoswe kumba nekukasika, nekuti pavari pari kupisa kutaura kuno. Ndiri kuda kuti muonewo video rinotevera, video remukadzi ava Jew kuti ange achibatsirwa, ari kutsvagawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Asi kana mapedza kuteerera nekuona video iri, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ndatenda muri yeZimbabwe, ndongotiwo ngatinamatirei hama dzedu idzi kuti dzinge dzinodzoka kumba dzisina kusangana nenjodzi. Maswera say muri yeZimbabwe, we are here to need help. We have an urgent situation. We have a lady, Ari Drew, like now, and she needs to be taken to the hospital. So we are calling out for well wishers, like urgent. Tikakutsi tikwanise kuvaendesa kuhospital. Takwanisa kuvaendesa kuhospital. Vachanidhawo futi vanhu kuti tibatsirane in terms of my visiting hours and everything, because vamwe tichiita zvechikafu and everything kuzomingla the two. I'm with the lady here and the husband. Anonzi Spiwe Baramanza. Spiwe Baramanza. Ndeve kumberengwa. Pavari ipapo muri kutauratirwa in pain. Mukunzwa ma-contractions. Iri kurwadza here? Mukunzwa pain. Okay. Saka tina Spiwe panapa. It's unfortunate kuti vanga vachishandira kuno, but vakangonzi from nowhere. As long as you are a foreigner, you need to go back to your country, but because we are one, dambudziko rinenge rawira inini rinenge rawira tese. Hatikuse makadaro. I'm calling out kune maZimbabweans kuti guys, let's come together tibatsire our sister and our brother. Situation iri panapa ndeyedu tese. She's due, she's feeling pain, my contractions atotanga. Saka guys, what I'm going to do is I am going to take all the necessary details and make sure kuti tavaendesa kuhospital vari safe, tovasiya vaadmitwa handiti, but tiri kunidawo help, especially financial help. Preparation munayo chamuri kufunga kuti munganide apart from mari, chamunganide chi?
vacho muhospital kati tikakwanisa budiswa vakwanise kuwanawo help yekuti ikwanise kuenda kuzimbabwe. Nanga matoprocesswa here? Hatisati, takauya panapa Saturday usiku tikaita mafingerprint, tikapedza zvese tikanzi maakufanirwa kuenda nezuro manheru. Tikabva panapa tikabudiswa panze tikatanga kumhanyirana murodhi. So nechikafu chandiri kudya panapa hachisi kurira neni, maspice ndiri kudya, pamwe pacho ndiri kudzosa, pamwe pacho handitodyi. Tori munhu akangozvigarirawo, ndiri kufila pain nenhau yekuti taimanyirana murodhi uye nekutswanyidzirwa nevanhu pakiu palaini nekuda kubva kuti tiwane heupi tikwanise kuenda kumba nekuita zvinhu zvezvichidiwa panapa. Saka ndandichikumbirawo rubatsiro, dai ndagona kubatsirika ndagonawo kuenda kumba in time. Rubatsiro rwandingada kumhuri yeZimbabwe. Imini kamanga muchigara kunonzi kuti? Ndandigara kuSolendam. Mafarms anditi? Kwakaita violence? Kutoti zamuni kukuya tichigara nayo kuti vanhu vemunomu South African vasatida munomu, uye noise yavaita usiku nekutema mikuku kwavaita usiku takarara. Saka ndo situation yatakatiza tikauya kunoku kune mabhazi ari kutakura vanhu. Mabhazi acho ari kuuya, pamwe pacho tiri kusara tiri kuitiswa mapepa, pamwe pacho konzi zvamakaitwa izvi pakuda nhamba yebhazi, tinokwira bhazi renhamba hani, hatisati taitirwa. Saka pakandipira, dai ndagonawo kuwana rubatsiro, ndagonawo kuenda kumba zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe takutokumbirawo help yenyu, because at the end of the day vakanzi vabuda muhospital, kana vabva panapa vachanida kuti tichivabatsira netransport yekuti vakwanise kuenda kumba. Vanenge vakunida. This is a couple, so hapana pekuti tichabatsira mai tichiregedza kubatsira baba. We are going to need accommodation yekuti baba vange varipo vakamirira amai. And your prayers semaZimbabweans kuti tinamatire mama kuti pavachabatsirwa kuhospital vasaitirwe utsinye simply because she's a foreigner. Takutokumbirawo help yenyu nemaprayers enyu, ndo zvinhu zvatakukumbira, nemaprayers for safe delivery for mwana. Saka kana paine well wishers vanokwanisa kubatsira, chatova chikumbiro kuti you guys, let's just come together, we are one family. Kanzatu tikakwanisa kuti tiite contributions towards hospital, because right now also the issue of my papers nezviri kuitika izvi vanokwanisa kubatwa zvisirizvo. Saka tofanira kuvaisa mumaoko aMwari. Chatiri kunyatsonida chiri agent is accommodation yekuti mama tichivaendesa kuhospital, baba vange vari panhu pari comfortable pekuti tokwanisa kupota tichivaendesa kumavisit nei. Saka this is what we are asking from you guys, kuti let's come together tikwanise kubatsira mama nababa vari panapa. Thank you so much. Okay, so ndidongoti kuna Sewiknel. Tachikumbira kuti since muri munhu wacho vatari kutopisa, can you just send mabhazi? Mungokumbirawo kuti mungosendawo mabhazi kuti tingotakurwawo, like tiri vanhu venyu, you can't leave us munomu. Ko tikarohwa munomu tiri vanhu venyu, nyika yedu inozoafurika sisi takawanda kuno kusara. Tatokumbira kuti mungosendawo mabhazi tingoya tingotakurwawo tidzoke kumba. Saka